Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana nyika tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndakamboshandira imwe bus company name hidden, but chakandishamisa mukoma ndechekuti nerimwe zuva mushure mekunge ndanzi nemurungu manyanyisa kuita madhiri because bhazi iri ndere cross border, but iko zvinozvi vana vacho vava kutomhanya maroots local. Ndaona kuchazodeuka ropa zvakanyanyisa kana ndakatarisa zvimwe zviri kuitika muroad umu, because bhazi iroro rakatomboita accident. Saka ndakati ndava kushandira kugarage mushure mekunge murungu andibvisa ku cross border akatiko zvino zvava kushandira pagarage. Saka tiri ku cross border taita madhiri nematickets uye zvekare taita madhiri pa luggage paya, taitotakura maluggage mamwe anenge asingatozivikanwi nemurungu because ainge akaisa amainini vake muoffice ndo vainge vachiendla matickets. Saka amainini vacho ivavo vainge vari munin'ina wemudzimai wabosi vedu. Saka ivo vainge vachidanana neumwe muchinda uyo wandaifamba naye ainge ari driver. Saka pamadhiri taitongoita madhiri tiri pamwe chete. Saka takazoti taita rimwe dhiri tikabuda nemari yakawanda, saka takazongonzwirwawo jealous nevamwe tikabva tachizomiswa mabasa eku cross border tikanzi tava kushandira pagarage. Saka tichishandirapo pagarage mukoma, basa randainge ndapiwa zvino ndainge ndava kushanda saspanner boy uye zvekare nekugeza mabhazi asati abuda pagarage kana ava kuenda kunotakura vanhu kuroadport anga achizoenda kuJoburg. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndainge ndichitogeza zvangu bhazi, ndo pandakaona kuti painge paine rimwe counterbook rainge riri paseat padriver. Ndakatomboda kurisiya counterbook iroro, ndakabva ndachizoritora. Ndakangoti ndichingoritora mukoma, ndakabva ndachizonzwa musoro wangu uchitema uye zvekare ndakatonzwa voice rakascreama munzeve dzangu. Ndikanzwa munhu akati usavhura bhuku iroro, ridzosere. Mukoma, ndakangoita zvivindi ndokubva ndachizovhura bhuku riya. Mushure mekunge ndavhura bhuku, zita randakakwanisa kurecognize izita reumwe mukadzi uyo akatsikwa nebhazi remudhara wandainge ndichishandira. Mukadzi iyeye akangodhumwa nebhazi ndokubva atofira pasport, ende bhazi harina kana kumbomudhuma zviya zvekuti tingati angabva anzi atofa, but akatofira pasport. Saka chiitiko ichocho chakaitika chakatondikatyamadza zvekare nevanhu vazhinji vakashamisika kuti ko bhazi rinongonzi ratoita accident ratouraya munhu so simple like that, ko chii chaitika. Saka zita rake ndainge ndichitoriziva neseinemu. Saka pandakaona zita rake rakanyorwa mukoma ndakashamisika, ndokubva counterbook riya ranyangarika ndakatoribata mumaoko. Bhazi iroro mukoma rakazokuya vanhu rikaita accident yakatyisa vanhu ikatobuda panyuzi, but ndainge ndava kusamushandira mudhara iyeye. Vazhinji vane mabhazi mukoma vanenge vakaromba nekuti industry yacho iri very tight. Ndakazoudzwa naamainini vemurungu wangu vakandiudza kuti ivo vaitombo vane nguva dzekuti pavainge vachigara kumba kwasisi vavo vasati vatanga kunamata, because vakazogumisidzira vava kuenda kumasowe vainge vachitoshandiswawo nezvikwambo zvabankuru nasisi vavo vachiitwa mukadzi. Ndokusaka vainge vasingakwanisi kuroorwa, vaingonzi ihure nekuti anodanana nevarume vevanhu, but vaitoshandisiwa nezvikwambo. Vanoti dzimwe nguva vaikwanisa kumuka vobva vanzwa kuti panze panenge paine vanhu vanenge vachitaura. Vaizoti kana vakadongorera vaibva vachizoona kuti sisi vavo nabankuru vavo vanenge vari panze, hanzi vakapfeka zvinhu zveredhi vakabata zvavanenge vakabata, but hanzi vanenge vaine vanhu vavanenge vachitaura navo vachiita sekunge vanenge
vachivanyengerera. Saka pavakazoenda pavanga vava kutanga kunamata kumasowe ndipo pavakabva vachizoudzwa kuti vanhu avo vainge vachiuya vachizopiwa ropa vainge vari vanhu avo vainge vakafira mumaaccident vainge vava kuvanetsa zvava kuuya zviri zvipoko. Saka vakazokwanisa kuzozvichinja zvipoko izvozvo kuti zvinge zvichizoita zvikwambo zvavo. Vakazobvapo pamba pasisi vavo vaitogara kuBorodel. Vakangoti vabva pamba pavo vava kutanga kunamata vakaroorwa vakatochata vakatobuda muZimbabwe vakatoenda kumhiri kwemakungwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Anzi ndakaona counterbook rainge riine zita romwe mukadzi uyo ainge akatsikwa nebhazi. Zvakangooma hazvo vedu we. Apa tiri kuda kupinda festive season. Let us just pray kuti vose avo vachange vachizoshandisa mabhazi vachienda kumusha vange vachizofamba vakachengetedzwa naMwari. Uye zvekare nevacho avo vanotyaira mabhazi musamhanya please. Zviri nani kuti munge muchiita mari shoma than kuti munge muchizoita maaccident. Nyangwe bhazi racho iro rinenge raita accident rinokwanisa kuzotoita futi beyond repair. Hanzi kumhanya sandiko kusvika. Let us move over to our next confession. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa naimi hazvisungisi here izvi. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Vatete vangu vakandiudza kuti ivo mwana wavo wekutanga firstborn yavo haisi firstborn yavo vakaba mwana iyeye pavainge vachiri kushanda kuParirenyatwa. Saka nyaya yandiunza pano ndoda kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti ndoita sei neinformation iyo yandakapiwa navatete. Saka ivo mwana uyu vakamuvenga because pfungwa dzake dzinoita sekunge munhu asinganyatsokutora zvakanaka. Saka vanomuita imwe abuse inorwadza and vakazoita umwe mwana after vabva mukuba mwana. Ivo vakandiudza kuti vainge vagara for nearly 5 years nemurume wavo vachitadza kuita pamuviri. Saka hanzi murume wavo ainge akavaudza kuti ainge afunga kuti ange achitora umwe mukadzi vakatanga kunetsana vakabva vachizoenda paseparation. Hanzi vakazoronga neimwe shamwari yavo ainge ari nesi zvekare achishandawo paParirenyatwa. Saka vakabva vachizoronga kuti vange vachizonyepera murume wavo kuti vane nhumbu. Asi vakati dambudziko rainge riripo nderekuti sezvo vainge vasingachagare vose murume aikwanisa kuzoti mwana wacho haasi wangu. Saka hanzi dhiri ravakazoita nderekuti vakazoenda vakanoona murume wavo vachiita sekunge vari kumuda back ndokubva vachizorara vose vakagara vose vanoti kwemwedzi ndokubva vachizotanga futi kunetsana. Izvi vakazviitira kuti kana vava kuti ndine nhumbu vasazova intimate nemurume wavo. Saka vainge vava kupota vachienda vachinoona murume wavo vachiti ndine pamuviri kusvika vava kuti vainge vava mu3 months ndopa vakabva vachizonetsana vakaita sekunge nhumbu yainge isingafariri muridzi wayo ndokubva vaenda kumusha vakatanga kugara kumusha vakazoba mwana. Apo pavainge vava kunzi vane 9 months vakadzoka muHarare vakabetserwa neshamwari yavo. Hanzi ainge ari panight shift aishanda kumaternity ward ndokubva achizoba mwana. Mukadzi uyo akabirwa mwana akaudzwa kuti mwana wake ainge afa. Mwana uyo ainge ari mukomana ndiye akabva achizotorwa navo vatete vainge vakatobhadhara umwe doctor uyo wavakati vainge vachidanana naye vakabva vachizoita sekunge vakabetserwa mwana iyeye kuprivate. Hanzi kunyangwe murume wavo paakauya vainge vatoriko kuprivate ikoko vakanzi vainge vasingafanire kuti vange vachizoyamwisa mwana nekuti vainge vaine urwere hwavainge vainahwo
but hanzi rainge ringoriwo dhiri sezvo vainge vasina mukaka wavainge vachigadzira, sezvo vainge vasina kumbogara vakaita pamuviri. Kazoti mwana akura ainge ava kuma 6 years, vanoti ndo pavakabva vachizobatira pamuviri. Pavakaona kuti vainge vabatira pamuviri, mwana vakatombomusiya mutauni, asi akazonhongwa nevanhu vekuziva, vakaita sekunge vainge vamurasa nemistake, saka vakamuvenga ende zvinotonzwisa tsitsi. Handizivi kuti ndoita sei neinformation iyo yandakapiwa navatete vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Sure, waba mwana, after wabva mukuba mwana wava kuona kuti mwana uyu hausisina basa naye, wobva wachizosarudza kuti unge uchizotanga kumubata rafu nekuti iwewe wava nemwana. Pakaipa apa amai vacho zvimwe kuda vakatofa, vakangozviudza kuti ndakazvara mwana akafa, izvo mwana akatobiwa zvake nemanesi. Mahwani, kana kuri kunziwo ndo zvawakaitawo, you can come and you can tell us kuti chichakaitika apo pamakabawo mwana. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Baba pavainge vachiri vapenyu tainge tichigara muWaterfalls kuParktown ende tainge titori neimba yedu. Saka mistake yakaitika ndeyekuti baba ivo vainge vasingadi kuchata nekuda kwechechi, saka vakabva vachizoti vafa. Hama dzababa dzakabva dzachizoti imba yainge ichifanira kuti inge ichitengesewa. Yatengesewa kudaro mukoma. Amai vangu vakangopiwa mari shomanana. Mama vakabva vachizopa mari iyoyo kuna sekuru kuti vange vachizotanga business, but sekuru vakazoti vaenda kunohodha kuBotswana, vakabva vabirwa mari. Hameno kuti vakabirwa mari zvechokwadi here kana kuti vakangonyepawo vakati vainge vabirwa mari. Saka mushure mekunge sekuru vati vainge vabirwa mari, vakazobuda munyika vakaenda vakanogara kuBotswana, vakazototanga kutoita mamwe mabusinesses. Saka mama vakazoti taifanira kuti tinge tichizobuda muWaterfalls, tinge tichizoenda kunogara kudziva rasekwa, nekuti ndokwa vainge vawana space yekuti vange vachizovhura chishopu ikoko. Ndo patakatanga kugara kudziva rasekwa pane pamwe pamba. Saka pamba apa painge pari pamba pevamwe elder vainge vakashaika, vana vacho vainge vari kuUK. Saka mama vakataura nyaya yavo muchechi, vanhu vemuchechi vakarwadziwa nezvainge zvakaitika. Ndipo zvakazonzi painge paine vamwe avo vainge vari kuUK vainge vaine imba yavo iyo yavainge vakasiyirwa nababa vavo yainge iri mudziva rasekwa. Saka mama vakabva vachizotaura navo ende takatofara because tainge tava kutonogara mufull house, even though tainge tiri maroja, but mari yatainge tichibhadhara yerent yainge ingori mari ye1 room. Tikabva tachizotoisa tuckshop pamba ipapo. Takamboshingirira kugarapo pamba ipapo mukoma. Takazogumisidzira tava kutogara mukebin nekuda kwekuti ndipo patainge tiinewo chituckshop chedu ende taitoraramirawo pachituckshop ichocho. Saka mama vakazotoita zvekutovakisa chikebin nekuti mumain house mainge musingagariki. Masikati painge pasimborina kana dambudziko, asi waizoti kana hwava usiku zvaiitika mukoma zvaityisa nekuvhunduka, nekuti waiti kana hwava usiku zviya waitoona munhu aitopinda murumu maunenge wakarara. Munhu iyeye aiti kana apinda murumu maunenge wakarara aitovhura mawindo ose ototanga kutotsvaira achitoklina apa achiita noise, but zvaanenge achitaura unenge usina kana chaunenge uchimbonzwa. Ainge ari mukadzi wechidiki. Saka mama pavakazotaura nevana vepamba ipapo vakabva vachizoudza amai kuti painge paine munhu ainge akafirapo akaita zvekupondwa, but vacho vakamuponda hakuna akaziva. Takamboshingirira, but zuva iro
hanzvadzi yangu paakapotsa afa mushure mekunge arohwa nezvinhu zvatisina kuona akatanga kupupuma furo achigwinagwina. Amai ndo pavakabva vachizoti zvainge zviri nani kuti tinge tichibvapo pamba ipapo, ende kubva kwatakaitapo pamba ipapo mukoma ndokudhakwa kwakazoita upenyu, nekuti takabva tachizobuda muHarare tikabva tachizoenda tikatanga kugara kumaruzevha. Kuoma kwakazoita upenyu mukoma. Hamuna chamunoziva imi. Apa ndainge ndiri mwana ainge ari very bright kuchikoro. Ndaitovawo netarisiro yekuti kana kuri kunzi ndikakwanisa kushingirira ndikapedzawo zvidzidzo zvangu ndikaenda kucollege kana kuti kuuniversity ndichakwanisa kuzowanawo basa ndinge ndichizoriritirawo amai vangu nemasiblings angu. But tava kugara kumaruzevha ndakazobatwawo chibharo nerimwe fudzamombe ndikatobatira pamuviri. Nhumbu iyoyo ikaramba kubva, even though akazosungwa murume uyo ainge andibata chibharo, but ndakazotozvara mwana asina baba. Kubva ipapo upenyu hwakabva hwachizotongowedzera kuoma, ndikatoregedza kutoenda kuchikoro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. What a sad story. Hanzi ndakazobatwa chibharo nerimwe fudzamombe ndikatoita pamuviri, handina kuzoenderera mberi nechikoro. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi vakachengeteswa imba yainge iine zvipoko. Hanzi pamba ipapo painge paine umwe mukadzi uyo ainge akapondewa. Vanoti hanzi mukadzi iyeye kupondwa kwaakaitwa, hanzi vanhu vakamuona, hanzi ainge asina zvigunwe, ainge akabviswa zvigunwe, asi hanzi nyaya yacho yakangotsikwa-tsikwa zvikanzi ainge adyiwa zvigunwe nemakonzo. Is it possible? Kana kuti pane dhiri rakatoitika? Let us talk about this in the comment section. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yacho yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne14 years. To this very day ndinoti kana ndikafamba ndikaenda kumaprofita kunyange ndikaenda kumapastors vanongoti vari kupiwa revelation yekuti sezvo ndakaiswa chituko pamusoro peupenyu hwangu namai apo pandainge ndiine 14 years, hanzi case iyoyo ichiri kungonditeverera kusvika pari nhasi. Saka ndafunga kuti ndinge ndichienda hangu kun'anga, sezvo Mwari wacho iye ari kuratidza kuti haasi kukwanisa kuti ange achibvisa kesi yacho yakaiswa naamai vangu muupenyu hwangu. Saka kesi iyi mukomanashi yakaiswa naamai mushure mekunge vandituma kuti ndinge ndichienda kunotora mari. Kana ndabva kunotora mari ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga hupfu. Saka handina kuzoita saizvozvo mukoma. Pandakaenda ndikanopiwa mari nasekuru vaigara kure mukoma, ende ndainge ndichitozviziva kuti mama vainge vasingazozvizivi kuti either ndapiwa mari here kana kuti handina kupiwa mari. Saka ndakaendako ndichiperekedzwa neumwe musikana uyo wandainge ndichida. She was my crush. Takazoti tava kubvako kumba kwasekuru ndiine mari yandainge ndapiwa yekuti ndinge ndichitenga hupfu. Ndakabva ndachizomutengera coated chocolate biscuits, ndikamutengera zvekare nefanta orange because ainge ava kunzwa nzara. Saka takazoti tava kusvika kumba, iye akazoenda kumba kwavo, ndokubva ndachizotenga hupfu chitsunami, ndokubva ndachizoenda kumba. Mama vakandibvunza kuti ndainge ndisina kupiwa mari here nasekuru yakakwana yainge ichikwana kuti ndinge ndichizotenga hupfu hwakawanda. Ndikati kwete, vanga vachitochemawo vachiti havana mari. Sezvisinei hapana kupera mazuva, sekuru vakazongodarika nekuma-areas kwatainge tichigara vaitawo zvekugadzira motikari. Saka mama vakabva vachizokumbira zvekare mari, vakabva vabvunzwa nasekuru kuti komunoti hamuna hupfu sei, nekuti wakatuma mwana ndikamupa mari yekuti anga achitenga hupfu. Ndikadaidzwa ndikatiza. Saka ndakazodzoka mushure mekunge sekuru vaenda, mama vakabva vachizoisa kesi pamusoro peupenyu hwangu. To this very day mukoma, ndiri kuti kana ndikafamba ndiri kungoudzwa kuti kesi iyo yakaiswa pamusoro peupenyu hwangu
ndiyo iri kukonzeresa kuti kana ndikabata mari inonyangarika, kunyange ndakaibata mari inotongonyangarika. Kana mari ikasanyangarika mumaoko mangu ndinobirwa mari mukoma. So simple kutongobirwa mari, ende mbavha dzacho dzinotoita sekunge dzinotoziva kutoti nhasi munhu uyu ane mari. Ndakati ndavawo nekadhi rangu remukuru, ndikati sezvo ndava nekadhi iko zvino zvazvichanetsi, ndichange ndichizongochengeta mari yangu mukadhi. Ndakahijekwa nembavha mukoma, dzakaenda neni pabank kuStandard Bank dzikanditi withdraw mari. Vakandihijeka kwemazuva 2 kusvika kamari kose kandainge ndapedza 6 months ndichikachengeta kamari ikako kusvika ndakwanisa kuiburitsa mari vachingoitora. Saka ndizivi kuti ndoita zvekuita sei. Ndafunga hangu kuti ndinge ndichiromba kana kutongoenda kun'anga kuti ndinge ndichiona kuti zvinogadzirisika here izvi, because it seems as if mwari wacho havana tsitsi, havandinzwirewo tsitsi, even though ndakakanganisa, but case iyi iri kuaffecta upenyu hwangu. Amai vangu vakasvika pakufa, ndikatadza kutoenda kurufu nekuti ndainge ndisina mari nekuda kwekesi yacho. Zvino zvakagobatsirei nhai mukoma kuti unokesa mwana wako kuti achaita murombo kusvika achizonofa, iwewo semubereki wacho wakaisa kesi, worwara, mwana wako otadza kana kukutumidzira kana sent because anenge ari murombo nekuda kwekesi yaunenge wakaisa muupenyu hwemwana wako. Then osvika pakufa, mwana wako oshaya mari yekuti ange achizouya kuzochema nevamwe. Ndiyo nyaya iyo iri kuitika muupenyu hwangu. Ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Ndingafara chaizvo kana kuri kunzi mukandibatsira mukoma. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Munozvionawo sei nhai vedare nyaya idzi dzekuti munokesa vana, munozvionawo sei? Tell me what you think in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yo zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mukoma nashi ininiwo ndakauraya twin brother yangu and hakuna anozviziva kuti ndini ndakamuuraya. Nerimwe zuva iye akanzi aifanira kuti ange achienda kunofudza mombe, saka akangobhoyekana kuti ange achienda ari ega. Kune kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda namudhara, saka akazoti kwandiri wadiwa mbondiperekedza then wozodzoka wobva wachizoenda kuna mudhara because tainge tichazoenda ikoko uko kwainge kuchinzi kwainge kuine musangano. Saka kwainge kuchinzi vanhu vanofanira kuti vange vachizovapo paground kutanga kuma3. Saka akanditi unoswera uineni wozodzoka kumba kana kuma1. Ndikati hapana chakaipa. Saka iye akazoenda kumatanga, ndikazongosara hangu ndichingotenderera zvangu ndiri pamba because amai vaiva neproblem yekuti kana vakatuma munhu chekuita ari 1 vainge vasingadi kuti munge muchizoenda muri vaviri, vaizotokurovai. Saka ndakazongosara ndiri pamba ndichingotenderera. Akazoti ava kuenda kumafuro nemombe, ndokubva ndabuda ndichita sekunge ndainge ndiine shamwari yangu iyo yandainge ndichienda kunoona, ndokubva tachizotanga kufudza mombe dzedu tichitoenda edu kumafuro. Saka takazotanga kutamba tichituhwina, takazotanga kungonetsana because iye akazoti kwandiri vanokuda kudarika inini. Saka zvakangondibhowa, saka ndakabva ndachizomusundidzira ndokubva anowira mumvura. Pane pamwe apo pataiita high jump zvekuti unobva wachizonodhaivhira mumvura. Saka pandakamusundidzira mukoma nashi, iye akabva achizonorovera padombo nemusoro wake asati atombojambira mumvura macho. Pakaitika mistake akatsvedza mukoma. Saka akati arovera padombo kudaro, ndakaona munhu asingapfakanyiki. Ndakabva ndachizomhanya ndikadzika, ndikabva ndachizonomuwisidzira mumvura because ndainge ndatoona kutoti munhu atofa, haasisiri kufema. Ndokubva ndachizomhanya ndichidzokera kumba, but handina kuenda kumba straight. Ndakaenda kumba kwefriend yangu, ndikatosvika ndikawana vanhu vachitamba bhora. Ndokubva ndatotanga kutotambawo bhora navo. Apa ndainge ndatosiya twin brother yangu
ainge atofa nechekare. Ndakatamba bhora kuda about 30 minutes ndobva ndachizodzokera kumba ndikatosvika ndikatorara zvangu. Takati tava kuda kubuda namudhara tava kuda kuenda kwainge kuchiitirwa musangano, ndopakabva pachizosvika vamwe vakomana nasabhuku vakabva vachizosvikawo. Saka vakabva vachizoudza vakomana vaya kuti vange vachimbomira kutaura. Mudhara vakazotorwa nasawira wavo. Ndopatakabva tachizoudzwa kuti brother yangu ainge ashayika, saka zvakangonzi ainge achituhwina ndokubva achizonyura mumvura, but chokwadi ndainge ndichichiziva chezvainge zvaitika. Saka ndo confession yangu. Mukoma, amai nababa vakasvika pakufa vasingatozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Vakauraya twin brother yavo. Hanzi zvakaitika nemistake, hanzi ndakangomupusha because ndainge ndaboyekana, hanzi ndamupusha kudaro akakanganisa kuzojamba ndokubva atsvedza akabva anorovera padombo ndokubva vachizomusundidzira mumvura kuti zvinge zvichizoita sekunge iye ainge anyura apo paainge achituhwina. Yo zvakangoma azvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo pane imwe nyaya zvekare iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Message yavakanditumidzira yakamira sekudaiso. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ininiwo ndakati apo pandainge ndine 16 years takati tichibva kwaMutare tainge tichiuya kuHarare. It was after holiday, saka each and every holiday taenda kumusha. Saka takazoti tava kudzoka kuHarare, bhazi ratainge tiri, bhazi iri rakaputika tai kekutanga rikagadzirwa. Tati fambei kwe about 25 kilometers bhazi ndokubva rachizoita accident. Rakangobuda rega muroad ndokubva ranobondera pamuti. Pakafa vanhu vatatu paaccident iyoyo including driver, sezvo parakanorovera pamuti rakanobondera kusaidi kwainge kwakagara driver. Saka nyangwe vanhu vakafa zvekare vainge vari kusaidi ikoko. Saka tisati tasvika pakuita accident, bhazi rakaita sekunge rainge ramira, but pandakazoudza vamwe vanhu vakati bhazi harina kumbogara ramira kubva parakagadzirwa tai. Saka handizivi kuti sei ininiwo ndakaona vision yakatosiyana nezvimwe zvakaonekwa nevanhu, because bhazi rakamira. Rakati ramira makapinda umwe mukadzi ainge akapfeka akaita kunge ng'anga, uye zvekare makazopinda zvekare umwe murume uyu mukomanashi ainge aine imwe face yainge ichityisa. Akatanga kufamba, ainge ava kuita sekunge ndiye ainge ari conductor. Akatogamuchidzwa chibhuku chiya chematickets naconductor, then ndokubva achachizotanga kufamba. Chidhara ichocho chaityisa, chakazara mazindebvu, ende chaita sekunge munhu ainge abva mukunwa doro, chainhuwa masese, ende nebvudzi nekumeso rainge rakazara masese kuita sekunge munhu ainge angozvinyika mudhiramu rainge riine doro. Saka chichifamba kudaro mukomanachi chaifamba chichiverenga vanhu vose vainge vari mubhazi, uye zvekare chichiita zvekutarisa munhu wose one by one. Saka pachakazosvika pasiti ratainge takagara, chakabva chachizotarisa uya ainge akaita kunge ng'anga, chikati ko apa sei pakagara vanhu vakashota. Yakauya vakatanga kuverenga. Saka tainge takagara tiri vatatu, but inini vainge vasingandioni, vainge vachiona vanhu vaviri. Ndokubva vachizodarika vakaenda kubackseat vachiverenga, vakadzoka zvekare vachiverenga. Vanhu ivavo vakangoti vachingoburuka bhazi rakangoti rangomira, kungosimuka kwarakaita mukoma, ndipo patakabva tachizonzwa sound yekuti bha, tikatoona kutoti tai zvekare rainge raputika, bhazi rikaluza control ndokubva rachizobuda muroad rikabva ranobondera pamuti. Asi zvakazoitika after rabuda muroad handichazivi, because munhu wose ainge ongoridza mhere, vamwe vaitoda kutojamba. Umwe mukomana akafa akajamba ndokubva anotsikirirwa nebhazi.
ndo zvandakaona izvi mukoma pakaitika accident. Handifi ndakaikanganwa apo pandainge ndichiri ne16 years. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi vane vision yavakaona, but zvakatosiyana neizvo zvakaonekwa nevamwe vanhu avo vavainge vainavo mubhazi iroro. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunziwa you have been involved, you were involved in an accident before, you can come to our inbox and you can share with us your own side of the story. Thank you very much for supporting and watching.